Muri yeZimbabwe kwaziwai. Tadzoka zvakare. Rangu zita ndinonzi Menas Mwanokwa Chipanda. Pane nhau iri kunetsa iri kutenderera mumastreet yatanzwa. So vandati aiwa inini semutapi wenhau regai ndiende kumuridzi wenyaya ndinonzwa zvizere. So ndine mukomana ndinaye panapa. Mukoma wangu makadi? Tiri pedu makadiwo wakuru wangu. Alright, ndimi munonzi Talent here mukoma? Hongu mambo. Alright, mukoma Talent, tinokugamuchirai. Pane nyaya tiri kunzwa iri kutenderera mumastreet. Zviri kunzi imimi neshamwari yenyu mune n'anga yamairojera yange yakakupromisai kuti ichakupai laki rekunhonga mari $2,000. Hanzi shamwari yenyu yakatonhonga kudhara $2,000. Imimi rasvikawo nguva yenyu kuti chinhonge mari, muchinhongewo mari $2,000. Ndo n'anga yebva yafa. Ameno kuti ichokwadi here, munganatsotitsanangurira zviri ipapo mukoma wangu? Apa wakuru wangu ka sezvo hangu ka inyaya iyi kai yakambodarika kwandiri asi handisi ndiba. Munhu ari kutaurwa nezvake uyu ndimukoma wangu. Because panguva iyoyo tanga tiri tese marasta. Saka vanhu vaisinganyatso kutipesanisa, vaingotiona kunge tiri vanhu vamwe chete, asi ndimukoma wangu because mumwe wacho zvechokwadi semanzwiro andakaita akanzi akanhonga. Chokwadi akanzi akanhonga. Asi pazuva rekuzoti mukoma wangu achinonhongawo, sematauriko azvakaita zvanzi n'anga yakabva yazofa. Asi mukoma wangu haana kuzokwanisa kuzonhongawo mari yacho iyoyo. N'anga yawainzi wairojera neshamwari yawo yawaita se yawaigara nayo iyo. Handiti mapaona. Ndo mafambiro akaita nyaya yayo, ndio manzwira acho atakanzwa iyayo. Asi neniwo ndakakambopfuura nekwandiriwo kamhepo ikaka ngekuti hanzi ndakamborojera n'anga asi handisiniba. Ndi mukoma. Mukoma wangu uyo. Thank you so much zvikuru sana kuti for information inoyi. So ngati subscribe hama dzangu, pa next video tichanosangana nemukoma wacho mukomana uyu ari kunzi airojera n'anga tonzwa zvizere. Bye.